Christopher Mutsvangwa vamwe voti kutsvaka mafevhasi here kana kuti ingori dzungu kana kuti akanyingwa mukana kunotaura kuconference anobuda achiuya achipa an address tichiona kuti vachitongobva kuconference vakanga vaenda kubulawayo anotobuda achitoya achitoadresa panapa. Saka muda masvika muda nyogwa panapa dotba subscribe or like or on the bell kuti ipinda munews days mabonera vachiti ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa has held a press conference at the end of the 21st National People's Conference, stating, among other issues, that external forces seeking to remove President Mnangagwa have failed, and the party members have responded accordingly. While it is unclear who Mutsvangwa was referring to, there has been discord in ZANU-PF regarding ED running for office in 2028, a campaign he has since vehemently quashed. Vanatoma vachiti aiwa mukomana uyu anonzi Mutsvangwa totomuziva kuti anenge anotoda kuti papinda pa 2028 papapo, but panapa his address yakashayiwa kuti vanhu vashayiwa kuti akanga achinaka akanga achipointa vanhu vapi vanoya achipointa achikandira majebs vari kuya achiudza vanhu kuti aiwa maefforts avo ekuda kubvisa ED Mnangagwa aiwa anofailia. Mutisa mafunguro enyu mutudi pamusoro mashoko aChristopher Mutsvangwa pene comment section medu kutiza mafunguro enyu. Subscribe or like on the bell icon.